Nyaya iyaya yakora muto manje mhuri yeZimbabwe. Ukaona zvadai so ndo patinodeedzera kuti nyaya yasvika kwamvura yacheka makumbo. Irimo mudariro izvezvi inyaya yaThomas Mukanya Mapfumo kurambidza kwavakaita muzukuru wavo Kurai Makore kuti ange achiimba mimhanzi yavo yechimurenga kumalive shows. Nyaya idzodzi idzi dziri kutemesa musoro, nyaya idzodzi idzi dziri kunetsa zvisingaite. Ndo nyaya dziri kupisa izvezvi, nekuti pakazotanga kubudikira nyaya dzekuti iwewe Kurai Makore hausiriwe uchagara nhaka yechimurenga music. So vamwe vari kublema manager waThomas Mapfumo vachiti ndiye paakangobudikira, because nguva yese all along anga akutoitawo zvelife yake, Mukanya achitawo zvelife yake ari kwaari ikoko. But izvozvi pakangonyanya kungobudikira nyaya yemiriyoni yekwaChivhayo, ndo patanga kudhubuka nyaya dzese idzodzi idzi. Ndosaka vamwe vari kuti, ah, saka kana zvakadaro, aiwa, mari ine chitema chokwadi. Asiwo vamwe vari kuti, aiwa, Mukanya vagara vane utsinye kubva kudhara. Inyaya dziri kungotaurikawo idzodzo dziri mumastreets, dziri kutenderera pachinzi munhu uyu agara akatodaro kubva kare. Inyaya yekuti mimi munogona kunge mazomuziva nhasi. But panapa, mhuri yeZimbabwe, nyaya iri panapa yapindirwa nevakomana, political commissar wemusangano weZANU PF. Vakomana ivava vakawanzwa vachitaura, ndo ZANU PF yacho, ndo mazino eZANU, ndo vacho vekuti chero vakakusvikira panoitwa nharo dzeZANU, havatombohesitete kuti ndiani ari kutaura. Vanodefenda musangano wavo every 5 seconds. This guy is 10 times or 100 times dangerous than Varakashi, handimazviona. So this guy anonzi Taurai Kandishaya ari kubuda panapa achipindira nyaya achiti Chigwaya and other songs belong to the GT Street, composed baba vako vasati vazvarwa. Chimurenga belong to ZANU PF. Kuenda mbire yakatoimbwa naCharwe Nyakasikana before Zimbabwe was founded. Kurai Makore, imba zvese, hazvina muridzi zviya. Nyaya idzodzi idzika dzatotanga kupisa, nyaya dzatotanga kutemesa musoro. But you know what's funny? Kana dzakutaurwa nevanhu ava manje, kana todzi iwe zvinhu zvese izvo uri kutotaura zvekuti he chakati chakati, ha, hapana mhani chamunotaura zvekuti hanzi he zvakazodai so, because hanzi pari kunzi Chimurenga belong to ZANU PF. Vari kutotaura kuti Chimurenga chacho ndecheZANU PF. Ndo dzimwe nyaya dzaapo. Saka pakunzi imba chero yawada, ameno zvine kakufurirana mukati here kana kakuita sei. But umwe ari kuti, ah, very true. I doubt if there is any song yakafungwa naMukanya. Those are traditional songs dzagara dziriko and no one must claim ownership. Ndo zvimwe zviripo. But umwe ari kupikisana neizvozvo, zvikanzi, comrade, you are a well respected person. You understand what is music rights. If Charwe had invented of Chimurenga songs, but she never composed them as the legal owner per music rights. Ndo zvimwe zviri kutaurwawo nevanhu panapa. Unoziva kuti kuonesana hakupere, vanhu vanongogara vachionesana zvakasiyana siyana. But vamwe vari kuti, I second that. The song Shiri Yakangwara ndeyekumahumbwe. Chimaneja chiya toda kuchimami wakamana. Iwe chimbomirai kutaura izvozvo, vaZimbabwe. Zvikanzi ndedzimwe dzembira dzakaimbwa naStella Chiweshe, vakadziita Chimurenga. Ndo vamwewo zvavari kutaura panapa. Vamwe vari kuti, what I should think is, Mapfumo, you let Kurai aimbe cause he is now the best version of his father. Mune pamuromo zvenyu, comrade. Nyaya idzi, music dzakarekodwa muzita raMapfumo dzavo, Nyakasikana wacho pane paakarekodha here? Ndo dzimwe nyaya dziri kubuda panapa dziri kutaurika. Ende unoziva kuti nyaya idzi dzaakutobuda izvezvika, taakutoshamisika kuti ko saka Mukanya ingotoro music. Tisu tinotofunga kuti generation yeizvezvi havasi creative. Kana tichiona vapfanha vachingoti akanzwa song iri kungotaurwa kuti kana kuti zvingonzi manhanga matete ikoko, unotoona munhu akutoirova yatomo mustudio. Panobuda song yekuti hanzi ziso rako rakandimaka, ziso rakandimaka, ndazviona, all those things. Masongs ese anongodingira mastreets. Tinotofunga kuti vafana vechimanje manje havasi creative, vanongonhongerera masong vachingoimba, but tiri kutoona kuti zvanga zviriko kubva kudhara. Pari kutotaurwa kuti madhara vacho vamuri kutoda kufungidzira muchiti malegends vari kunzi vakachitora, vaingotora masongs vachingonhongerera vachiimba. Comrade Honorable Commissar, pane nyaya yandaonawo pasocial iri kutaurwa nezvekumiswa kwenhingirikini. Okay, mumwewo ari kutaura nyaya, guys. I don't think this is necessary at this point, pakuti vanhu vaakuda kudrega mabusiness evanhu. Anyway, by the way, ari kuzokontinya hake achiti aiwa, munhu ngaaimbe masongs ake akure music, kwete kuda kufambisa basa nemasongs nemumwe. Aiwa, udofo ihwohwo, ndo rimwe riri kutaurwawo nemunhu. But tinongozviona zvevana vemalegends izvi. Handisi kuti zvangu uyu anofanira ku decision yake inofanira ku kurambiwa, but tinozviona zvemamusic legends izvi kuti Simon Chimbetu Sulu, kuti atopinda atange kuita malive shows, aitonobhesa nekuimba masongs ababa wake. Tongai Moyo, pakatongopinda Peter, Peter akatongopinda achitombotanga kurova baba, then munhu anenge achiti achizokurawo mubasa, achikura mumusic. Ndinoona kuti izvezvi Sulu akutongoimba masong ake, zvedza baba izvo haakatosiya. Kwatona kutoimba yababa, anenge angofungawo kuti gandingoita sei, ndingorangarirawo baba vangu. Asi zvinozosiyana, wana Mukanya vane the way yavanenge vachida kutreata. Ndati kuona vamwe vari kutosaidhira Mukanya decision yake vachiti ha, zvitori bo because vana vaBob Marley havaimbe masong aBob Marley kumashows, vanotoenda vakazvimirira semamusicians akangozvimirirawo ega. But idzi nyaya idzi tinodziona kuti dzichange dzichinetsa, and I believe kuti nyaya idzi dzichange dzine kuchallenjana kwakawandisa kumacourts kana vachinge vazvifunga. That's what I am thinking. But anyway, regai tiisire panapo. Vana veZimbabwe, ndimi majaji, munoona kuti zviri kufamba sei. Ndimi munobvumirana nazvo here zviri kutaurwa? Zvine musoro here? Zviri kumeka sense here, kana kuti igarbage? You tell me what you think. ZANU PF zvairi kuita yana Kandishaya zviri bho here, zvekuda kupindira munyaya dzaMukanya, because vari kuti Chimurenga belong to ZANU PF? What do you think? Chimurenga ndechani? Nekuti isusu taakutovhiringidzikawo nenyaya idzodzizi. Unongoti zaka isusu tinoda nyaya zvisingaiti, but te taakutovhiringidzika futi paakutaurwa nyaya dzakawanda. Ari right ndiani ipapapo? Tell me what you think in the comment section.